Tavungana nhasi musi wa 3 January, musi wechishanu. Chiri chishanu chokutanga mugore dzva re-2020. Ndinokushuvirai zvakanaka mugore dzva ratakapinda iri. Hapana aiziva kuti achasvika zuva ranhasi mugore dzvaaripo. Asi ndingangodero ndiri ndanga ndisingazivi, kudai mari muchiziva henyu kuti mune muri vapenyu. Ndinoziva kuti chakavanzwa naJehovha ndechokuti uchafa rini. Saka kana vanga vachizivawo, rugare kwamuri, makaropafadza mukaziva henyu mazuva amuchafa. Tava negore tavumba zuva rechishanu rokutanga kwemwedzi umwe neumwe kuti nyika yedu yose yeZimbabwe, chere patinenge tiri, tiyeuke kuti tinoda ichene, asi zvinofanira kuva nemavambiro. Ngazvivambe nepauriwe unoda kuti nzvimbo yaugere ichene. Haingacheniwo usina kuchena. Unotanga wazvichenesa iwe wageza. Ndanzwa mukomana anga achiimba. Madzimai akafanana. Haabviri. Asi senyikaka ari kuti yeZimbabwe ndiye musikana wedu tese, ngatimuchenesei anake. Ini ndiri kuti Mwari paakasika nyika ino, pakutanga yanga yakachena, yanga isina tsvina, yanga isina marara, nokuti hapana vanhu vanga vaita marara iwawo. Zvakazongotanga zvamarara izvi, Mwari anakirwa nezvaanga aita. Pamazuva matanhatu akazvitarira akaona kuti zvandaita zvakanaka izvi. Zvino zvinhu zvangu zvandasika zvakanaka izvi, regai ndisike munhu anozvitonga nokuchengeta zvasikwa naMwari. Zvinobhururuka, zvinokambaira, zviri mumvura, zviri mumakomo, zvinodyiwa zvisingadyiwi, michero, nyoka, shumba, zvese izvozvo. Ndasika munhu agochengeta izvi. Ndo pakatanga nhamo ipapo kusvibise nyika. Kwasikwa munhu. Mwari haana kumbosika marara. Vakasika marara, munovabona? Hamusi kuvabona? Ari next kwauri ndiye akatanga nemarara. Ndiye akatanga nemarara ari pedyo newe. Hamuna asiri pedyo noumwe. Ndokutanga kuita mabasa. Pavanenge vachishanda, nokuti murayiro wakati uchadya chezi yaka. Handiti unofanira kushanda. Mukushanda maunenge uchiita imomo unowana zvaunorasa.
ndo marara iwawo. Asi wakapuwa pfungwa wakadzipiwa naMwari kuti kana uchida kuguta rima ugowana chikafu chokuti urye. Zvino kana waguta pane zvakawanda zvinoitika. Chokutanga hari yawabika nayo inosukwa, watanga marara. Watotanga marara. Sadza rawadya ukasiya ucharasa rimwe, watanga marara. Asi une pfungwaka. Nyika yakasikwa naMwari yakasika yakanaka. Saka tsvakazana rokuti marara ndo achengeta sei. Nzvimbo yandigere irambe yakachena. Patakakura isu tainzi namadhomeni, pamusha pamwe nepamwe muchere makomba. Madhomeni asati auya, vane zero rangu vashomane pano. Kare kwatakazva taive nemadunhunuru rataisa marara pamusha. Paizikamwa kuti ndo panokandiwa dota, ndo panokandiwa tsvina yose. Kufunga uku kuti marara hangoisi pose pose. Chirungu chauya, madhorobha akuvakwa. Dhorobha rimwe nerimwe rine nzvimbo inofanira kukandikwa marara kana kwaanopiswa. Zvose izvozvo zvakanangana kuti nzvimbo dzatigere kana dzatinogara dzigare dzakachena. Ava mabasa atakuita. Hapana Mwari aripo apa atiita marara. Aiwa. Basa raMwari rakachena. Iwe wega ndio unozota kuti paugere pave nemarara. Zvino nenjere dzawakapiwa. Chokutanga, paunovata. Atangire paunovata. Iwe pachako fana kugeza. Vabuya vasina kugeza simudza mavoko. Vasimudza vamwe haiwe uri mukono. Wabva waratidza vanhu vose kuti wauya vasina kugeza. Chokutanga ndechekuti iwe geza muviri wako. Wageza muviri wako oushongedza nempatya dzakachena dzakawachiwa. Handiti? Saka iwe kana wachena ungazoda here kugara pane tsvina mumba maugere? Aiwa, uchatsvaira mumba maugere, uchatsvaira maunorara. Iwe wachena mumba maunorara machena, uchibuda panzeka. Wabuda panze wabona pachivanze pane tsvina, ungairegerera wakachena. Unobva wada kuti pamba pangu pachene. Wagadzira musha wako. Kana musha umwe neumwe ukaita izvozvo ukachena, kukava negomba rokurasira marara, razara rofutsirwa, musha umwe neumwe ukadaro, maruwa edu ose adini anaka. Ndakamboitwa minister napaMugabe we-social amenities. Ndikatenderera maruwa ndichera zvimbuzi. Ndikati kana musha wandinowana usina chimbuzi ndoti musadya. Musadya uzamara kuchera chimbuzi. Zvakachekwa. Mamusha uko zvikachekwa. Zvakabatsira almost every village now
unowana kune Blair, handisi kureva Blair kuEngland, Blair wedu wezvo nakire tikaita maBlair toilets edu munyika, chakava chinhu chakanaka ichocho. Patata akamira apo nava Obadiah, minister wehealth, vachiti president, kana sesu utano tikangoona pakaungana marara takutofunga kuti apa pane chirwere apa. Saka nguva imwe neimwe techingoda kuti marara achengetedzwe panzvimbo yawo agorongedzwa, kwete pose pose nekuti zvirwere zvinopararira. Saka tikati aiwa, zvino kuti tese tiyemuke kuti tinofanira kuva nenyika yakachena, hatisaridze zuva rimwe chete remusi wechishanu ratinoyemuchidzana. Zuva ranhasi haro kuti ndo zuva rokuchengetedza kuchena munyika, kwete izuva rokuyemuchidzana, kuti tisakanganwa, kuti takawirirana, kuti tive neutano patinogara. Ndinofungani kuti vazhinji tinowirirana nokuti gari takachena, kungangova nevashomanene, sumudzenyu vashomanene vacho vasingadi kugara vakachena, sumudzai maoko, hakuna. Saka kunokuwadzana, mese munoda cleanliness, munoifarira, haibvi kumwe. Hakuna vamwe vanhu vachabva kune imwe nyika kuuya muno muZimbabwe kuzogadzira kuti patinogara pachene. Aiwa, hongu somudhorobha muno matigere takashuvira kuti kanzuru dzedu, Harare kanzuru kana ichitungwiza kana ndeipi, kanzuru dzedu dziri munomu dzikwanise kuisa mabhini munzvimbo dzamunogara, kuitira kuti marara muchikanda pai mumabhini, mota dzouya dzichitakura dzichinorasira kwagadzirwa kurasirwa marara. Asi zvino nourombo kune makanzuru, humwe hunongouya hwega, humwewo hune hwagara hulipo. Unoona kuti mabhini haapo pose pose, hamene kuno kuti kana ariko here munawo. Manyarira saka munawo wamuna, vari kuzvihwa vari kuno kwandiri. Mabhini anosungirwa kunge aripo. Ukaenda kunzvimbo dzakachena dzinochengetedza utano, unoona pamakona nepamakona pane mabhini kana zvine zvakagadzirwa kuti vagari vakande marara imomo, ozotakurwa achiendeswa kwaanofanira kuti adini aendeswe. Asi hazvinei, momusikanzura haina zvakakwana kuti pamwe nepamwe pave nemabhini. Asi ndorangarira kuti kanzi inokwanisa kuti section imwe neimwe iwane nzvimbo inotarwa kuti apa ndopoiswa marara, kuita kuti motikari dzavo dzigouya dzichitakura panzvimbo yamunenge muchiisa marara. Izvo zvinobatsira zvekuti pose pose hapazongokandwi marara. Tainda sure kwetendi kunoku pakaunganzwa marara, chikauya chimwewo chinoshanda neinjini chichitakura chichiisa murori, chichitakisa murori, ndofunga changovuya nokuti president vanga vachiuya. Kana ndaenda choindavo, zvino hatingashandi tichidaroka kungoti kana president ouya tovhara kumeso kuti vonai zvatinoita. Habodo handivhariki. Nhamo inenge iripo, nhamo iripo, ngaingoratidza kuti nhamo iripo iyi, kuitira kuti tesa musoro pamwe tobatsirana kuti tozvigadzira sei zvinake.
kwete kungoti ndavazvanouya saka ndenchiti kwamuri zuva ranhasi kumaruwa madhorobha mose tiri kuzvipira maawa maviri okuti tichenese patinenge tigere. Ndinofara ndichiona kuti mudhorobha muHarare muri kuita ari nani kubva patakatanga chironga ichi gore rapera. Ndisingazivi ndinongodhiraivhwa nemuna Samora iri kudana kugadzira patofamba napo handingazivi kumwa mativi acho. Plus ndikati handitakadai vakomana vane vachikuti haumboboni kuti wakanaka kana kuna kunaka. Asi ndinovimba kuti vekanzuro vari pano noti maofisi angu muna Samora paHigh Court paya pamuna Mutapa pakagadzikwa pakanaka panodiridzwa. Mwera Shumba wanyengedzwa nezvono zviri pedo newe bva zvezvakangonakavo zvichiratidza kuti zvinokwanisika kuitwa kuti madhorobha edu achene. Vaenzi vanouyawo munyika muno hazvinei kuti vauya kuno kuHarare, vauya kuBulawayo, vauya kwaMutare, Chipinge, Chirundu, chero kwavasvika ngavawane mastreets edu akachena, ngavawane dzimba dzedu matinogara muchifambika, kwete kuti waenda murestaurant imo munomukwadzana kana kwayafizi kana ndokupi otochidya oona zinhunzirie aiwa hatidi izvozvo. Asi musangoti muEma ndoine basa rokuti nzvimbo ichene kana kanzuru ndoine basa rokuti nzvimbo ichene. Aiwa, nesuvo hezvo handimoona mabhazi aya akanzupwa matsvayo. Takaunza mabhazi ari kuramba achiuya mamwe tiri kuunza. Ndakati ndichapota ndichiona paanenge amira saizvozvozvo ndombonopinda mukati kuti achakachena here sokuuya kwaakaita. Anosvibiswa nani? Ndingakutodavira henyu. Anosvibiswa nevanoashandisa isu. Asi zve zvakakodzera kuna dhiraivha neumwe wake asati atanga basa ogezisaka otsvaira bhazi rake rochena, nevanopindamo kabhazi rakachena vanosvoda kungokanda zvinhu pasi kuti mune makachenaka. So ndechikumbira kuti iwe pachako zvitonge mumwoyo wako, usaraigwa noumwe, asi iwe zvirayire kuti kuchena kwakanaka. Pane vataura pano kuti marara ukapindura unzi rarama, ichokwadi. Kana pasina marara, raramo yakanaka, unoenda mberi nekuti unenge uchigara pakadini, pakachena. Kungava nenyaya yokuti zvino ndingachena sei tiri pakati penhamo. Nhamo inomhanyira pane svina. Kana wakachena nendangariro dzakavo dzinochena, zvainoita zvaunobata zvinoonekwa kuti zvakanakavo zvakachena. Iko zvino izvi vona zvakaita zuva tiri muna January 3, mvura haisi kunaya,
ndofunga makanzwa kuti nokusha kwati kuita magetsi kuno dhamu redu raitipa magetsi 1050 rekariba, mvura yaderera zvokuti akuwana magetsi 100 kana 90 megawatts. Imwe 900 yose hachaikwanisi kuti tigadzire kuti hakuchina mvura. Zvino yava nhamokai nokuti mafactory muZimbabwe techida magetsi kuti avepo. Kana zvino radai zvabvira kuti richaramba dhamu redu risina mvura ka, saka inhamo inenge yauya zvakare. Kana mvura isina kunaya zvakare, sezvo gore rinotanga nerepiri takupinda mune retatu, mvura isinganayi zvakakwana, nyika inoita nzara. Nyika kana yaita nzara, rufaro runoita rushomane. Ukavona vanhu vachifara vanenge vadla, vanenge vane nzara havafari. Haungawani pamusha pachifariwa kuti tavari mazuva matatu tisingaryi tofara. Aiyo, panofariwa nepanenge pachigutiwa. Saka sehurumende yenyu inofanira kushanda kutsunza zvatiri kuita izvi kunze kwenyika. Kune dzimwe nyika dziri kure sana Mexico, ndokuri kubva chibage chediko zvino. Mari idzodzo dzanga dzisungirwa kudai dzichishanda muno mukati menyika dei mvura yanga ichinaya, ndodzototora kundotenga chikafu kuMexico, kuUkraine, muSouth Africa tichiunza muno. Asi yoka ene taiziva kuti vanhu vokuwadzana vasingadi kuti mvura inaye, taingoti amikomba itiroi. Zvino mvura ndeyaMwari, mvura ndeyaJehovha. Kuna Jehovha tinochema nokunamata, tinochema kwaari tichinamata kuti Jehovha makatida mukatipa nyika ino. Ko zvinotatadzei kuti mutifuratire musatipa mvura? Ndikuona abe yangu mapostori ari apa, ndiri postori yoka, vari apa tochiti mvura ngainayo, toona kuti zvingafamba sei. Kune inonzi climate change. Climate change iyi haisi muZimbabwe chete, iri pasi rose. Zvino kuti tiite yatoti muchirungu mitigation pamusoro pe-climate change, tine urongwa zvinoka zvokuita madhamu akawanda mukati menyika, nokuti totsigira varimi vedu vari pedyo namadhamu iwawo kuti vaite irrigation. Tozibvunza kuti kodiwa maeka mangani, mahekita mangani munyika anenge achidiridzwa kuti tiwane chikafu chinokwana nyika. Takwaziva, so tiri pabishi rokuti mahekita akadero adiridzwe neirrigation. Ikanaya, ikasonaya, tiwane chikafu chokuti nyika yedu irarame. Ndo zvimwe izvo. Kozova kuti nyika yedu yeZimbabwe tatina masanctions kwemakore 20 nawo. Mari yedu ikarohwa nechando ikafa.
tikatora yavamwe mari tikamboita seyeduwo, asi sitonzi maZimbabweans ka yotoshandisa ndeyamaamerican, vane nyika yavo inonzi America. Toshandisavo imwe kudai yepaundi, vane nyika yavo inonzi Britain. Toshandisa randi, vane nyika yavo inonzi South Africa. Ukashandisa pula, ine nyika yayo inonzi Botswana. Ukashandisa kwacha, ine nyika yayo kwacha inonzi Zambia. Ukashandisa metikash, ine nyika yayo. Tambopusa zvakadini kushaya yeduwo. Saka kuti nyika ibudirire pasi pano, nyika inosumbirwa kuva nemari yayo. Kuti nyika ibudirire, kune zvinoitwa kuti itsigirwe mari iyoyo igosimba, asi nomborwiswa chaizvo chaizvo, inorwiswa. Imwe ichirwiswa nesu pachedu, nokuti tichingoisora kuti hatidi. Haudi zokwako, uchida zokwavamwe. Vachida kwavamwe kausagara kwako. Kana uchida nyika yekwako, indavo zvenyika yekwako. Mwedzi yapfuura iyo takazoti isu aiwa, under the Second Republic, the new dispensation, taakutsvaga ukama kudyidzana nenyika dzakawanda dzatifuratira, tiutaura nadzo, tishande nadzo, kuti aiwa, ko makatitadzirei, sitakutadzirei, hatishandei pamwe chete, tichivumba ukama. Isuvo totarira kuti Mwari akatipa chinyi munyika muno. Ivhu tinaro, rakambe rakatorwa takatora tava naro. Pasi apa pane zvichero zvakawanda, asi kuti zvichereka techidavo mari dzinobva kumwe namaskills neteknology inobva kumwe, haingopiwi mahara. Tinenge tichironga navo kuti aiwa, tinokupai izvi, mugotiitirawo izvi. Rwendo hazviitiki nezuva rimwe, asi zvose izvozvo zvinoda vanhu makabatana muchiwirirana sevanhu veZimbabwe. Hazvidi mhirizhonga, hazvidi kutukana, hazvidi kurovana, zvoda kuwirirana. Tese takadai tiri maZimbabweans. Ungava unobva kupi, kuBaiti Bridge uri muZimbabwe, Chirundu uri muZimbabwe, Plumtree uri muZimbabwe, Komutare uri kukawadzana uri muZimbabwe. Iwe wakambozvagwa zvako muno, kune vamwe vasati vachada vanonochinja zvitupa, variko. Asi uri kuvhute guri kuno. Kana avata anorota ari kuno. Hazvinei kuti achinja chitupa, anongorota ari kuno. Saka isu tinodada nokwamaZimbabweans, ngatibatanei, ngatishandei pamwe chete, chero basa raunenge uchakuwedzera mafizi. Aiwa, ndozvateudzwa naminisa, kwai hatakuwedzera. Zvakanaka, tichatumira vanhu vachitenderera vatichinzwa chokwadi nekuti toza kuti mafizi mugovernment schools hamuna kuwedzera zvandoudzwa. Zvakanaka, ndanzwa zvichemo zvenyu zviviri, chenyama nechikoro. Haleluya, tonozviongorora izvozvo. Asi panyama handina simba rakawanda, asi paschool fees apa apo tokwanisa kugadzira.
mai maretsi okukanzuru ndakatonzwa vekukanzuru vachindikumbira kuti awedzere saka ndicharamba kuti awedzegwe zvakanaka tochidzokera kudzimba dzedu shoko rokupedzisira ndoda kupai ndorokuwirirana ndorokuremekedzana. We want peace. Kana musingawirirane mashoko munotaurirana zvakanaka mogeza modlasadza movata mangwana munomuka mowirirana. Haikona kurwa, haikona kuita mirizhonga. We don't like violence. We don't want destruction of property. Kwete toda kuti vana vedu vakure vane tsika dzakanaka dzokuremekedzana, dzokukudza midziyo yepamba, midziyo yavamwe, midziyo yenyika toiremekedza. Ndokuti nyika yedu igoremekedzwavo nedzimwe nyika dzatinofambidzana nadzo. Kana dzimwe nyika dzichinzwa kuti munongopondana, munoita sei, munoputsa, havafariri. Kachida kuchitaura navo kuti tinokubatsirai sei mozoputsa zvinhu zvedu. Saka ndinotenda nokuya kwamaita uye ndafunda kuti pane zviviri zvamataura izvi zvandichaongorora. Makoini ndabudziwa kwai makoini hamuafariri. Tinobudza vokushopu ndo vanoramba kutora makoini. Okay, ndiri kuudziwa kuno nyaya yacho. Kune chinonzi legal tender, makoini illegal tender. Anosungirwa kubvumwa nokuti illegal tender yemunyika. Tazvinzwa izvozvo. Tatenda. Hai. Kana uka teyariva mugomo owana makabahwa hove unoita sei?